Tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo dombo ndiwikende ndimwemo otungamire tenzini tungamire semwana awonyara tamu unganyara tinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanza tenzini tungamire. Kwaziwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodzi vekuNorth Zimbabwe Conference the Seventh Day Adventist Church pamwe chete naPastor Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Proclaim Rhodzi ari kutiisira musign language. Mufundisi kwasai vateereri. Vateereri tinokuchingamidzai kuchirongwa. Tinoda kutenda hurukuro yedu yatiinayo nhasi ine musoro wenyaya unotiwo The Great Controversy. Okay. Hondo huru. The Great Controversy. Right. Hondo huru. Okay. Regai tiverenge kuna zvakazarurwa 12 verse 7 to 9. Tinzwe matangira akaita hondo. Zvakazarurwa 12 verse 7 to 9. Zvinokurwa kukavapo kudenga. Mikaeri navatumwa vake vakarwa neshato, shato ikarwa ina vatumwa vayo. Vakasakunda nenzvimbo yavo haina kuzowanikwa kudenga. Zvino shato huru yakakandirwa pasi, iyo nyoka yekare inonzi Diabhorosi, naSatani munyengeri wenyika yose, yakakandirwa panyika navatumwa vayo. Vakakandirwa pasi pamwe chete nayo. Now, pane hondo iri kutaurwa panapa, mfundisi. Iri kunzi yakarwiwa kudenga. Hondo iyi yairwiwa pakati peshato. Right. Ndiye ari kunzi Satani. Munyengeri wenyika yose. Right. Ndiye anga ari kune rimwe divi. Achirwa naMikaeri. Now Mikaeri, kungoti hatina nguva yedu taigona kupinda pane chimwe chikamu chekudzidza nemazita anodaidzwa nawo Jesu. Okay. Jesu anodaidzwa nematitles akasiyana siyana zvichienderana nechakanangwa pahurukuro iri kuitika. Okay. Anonzi Jesus. Zvinoreva kuti Savior kana kuti muponesi. Okay. Anonzi Emmanuel. Zvinoreva kuti Mwari vauya munyama. Anogona kudaidzwa kunzi Kristu. Zvinoreva kuti akazodzwa. Saka paanonzi Mikaeri ndo madaidzirwo anoitwa kana ari muhondo naSatani. Okay. Izita rekuhondo. Okay. Saka pari kunzi Diabhorosi Satani akarwa naMikaeri. Mikaeri aine vatumwa vake, Satani aine vatumwa vake. Okay. Satani achibva akundwa pahondo iyoyo Ndobva vadzingwa kudenga. Ndopabata. But Pastor musikuwafeka, muri kungotanga chidzidzo chenyu muchitotiratidza pane hondo, patone kukwesherana pakati pemasaidzi mairai. But tifanira kutangira papi kasi. Aiyo, because mukangotanga muchiti zvino kwakangotanga nehondo, mukunzwa pfungwa yandikutaura kuti hatina kana idea zvazvadi mukunzwa zvandikutaura. Alright. Aiwa ndakubata. Ndapana Isaiah 14. Uverenge verse 12 kuenda kuna 14. Inotibatsira kunzwisisa kuti chii chakakonzera kuti kuite hondo yerudzi urwu. Okay. Pakati paSatani changa chiri chisikwa. Okay. Achirwa naMikaeri musiki. Okay. Isaiah 14 verse 12. Right. Haiwa waseiko uchibva kudenga iwe nyamasasi, iwe mwanakomana wamambakwedza, wakandwa seiko pasi iwe wokuisira marudzi pasi. Iwe wakati mumwoyo mako, ndichakwira kudenga, ndichakwiridza chigaro changu choushe kumusoro kwenyeredzi dzaMwari. Ndichagara pamusoro pegomo reungano, pamigumo yemativi ekumusoro. Ndichakwira kumusoro kwemakore, ndichazvienzanisa nokumusoro-soro. Now,
dai tanga tichiverenga muchirungu pari kunzi aiwa wadonha seiko iwe nyamasasa. Muchirungu ichiti wadonha sei iwe Lucifer. How art thou fallen, O Lucifer? Right. Saka Lucifer ndo ranga riri zita rasatani asati apanduka. Okay. Nekuti yanga iri ngirosi yaMwari. Ichinzi Lucifer. Okay. Ndokuzopandukira Mwari, ndokurwa naMwari pahondo yataverenga. Okay. Saka ari kunzi zvambofamba sei kuti uchizodonha ukandwe pasi. Okay. Ndo paakutsanangurwa nemunyori anoti iye zvakatangira mumwoyo wakapindwa nepfungwa yekuti ndoda kunoinzanisa chigaro changu naMwari zviinzane. Ndanzwa ichinzanzi akati ndoda kusimukira. Saka aida kunofanana naMwari, kuinzana naMwari kuti anamatwewo sezvinoitwa Mwari. Kufananawo kwaitoda kunamatwa. Hakuzi kufanana kweunhu wakanaka. Ndanoda kutobvunza kuti inga Mwari mubhaibheri vanototi dai mafanana neni. But kufanana kune uchinzi fanana neni, kufanana muhutsvene, character yakanaka. Zvinouya akada kufanana naMwari pakunamatwa chete, iye ari chisikwa. Okay, I get it. Ndo pakaita dambudziko racho ipapo. Saka ndokurwisana, ndobva akundwa, ndobva adzingwa kudenga kwawo. Okay. Saka kana tichiti hondo huru, yakatanga iri papiki hondo yacho. Okay. Iri kumusoro vachirwisana vakuru, mukuru pazvisikwa nemusiki. Because Lucifer ndiye akanga apowa chikunjwa chekuva mukuru pazvisikwa zvese. After iye takutoya kuna Mwari. Takutoenda kuna Mwari. Ana kugutsikana. Saka pamuri kuti hondo huru, the great controversy. Right. Muruda kuedza kureva iko kakukwesherana kaSatani naMwari. Ukaitaura uchiti kakukwesherana zvinoita kunge chinhu chiduku. Alright, isai mavara titi. Asi kutorwisana ikoko. Kutorwisana. Nekuti panotori nenyaya hombe. Uyu kuda kunamatwa Mwari achiti aiwa unonamatwa nechawakasika. Anditozvona. But aiwa chandani chidariroka inyaya yato past tense yakatopera kahondo ndo saka ndandichidaro. Chimira uone manje kana uchifunga kuti yakapera. Mira uone ndo saka taita chidzidzo ichi kuti zvibude pachino zvakabva zvaperera kudenga here. Okay. Enda pana Genesis 3. Genesis 3 verse 1, ugoverenga verse 4 ne verse 5, ugozonoverenga verse ya 13. Genesis 3 verse 1. Zvino nyoka yakanga ina mano kupfuura mhuka dzose dzesango dzakanga dzaitwa naJehovha Mwari. Ikati kumukadzi, nhai ndizvo here kuti Mwari wakati regai kudya miti yose yomunda. Verse 4. Nyoka ikati kumukadzi, haungafe zviro kwazvo, nekuti Mwari unoziva kuti nomusi waunozvidya nawo, meso enyu achasvinudzwa mukava saMwari, muchiziva zvakanaka nezvakaipa. Verse 13. Jehovha Mwari akati kumukadzi, chinyiko icho waita? Mukadzi akati, nyoka yakandinyengera ndikadya. Now, chii chiri kuitika panapa? Satani adzingwa kudenga. Yes. Nekuti ngirozi mweyaka. Saka Satani adzingwa apanduka. Achingori mweya, asi wakonzi mweya wakaipa. Okay. Right. Saka mweya uya ndokuburuka pano pasi. Ndokuwanika Adamu naEva vasikwa vaiswa mugadheni zvakanaka naMwari. Varikupota vaisangana naMwari paine fellowship yakanaka. Saka Satani anouya semweya, but anosvika panyoka. Okay. Nyoka chaiyo. Nyoka chaiyo. Nyoka ndobva yasvikirwa. Achiti kusvikirwa. Kurauti gogogo here. Murikuti kana kuti kutosvopinda. Akasvopinda, akasvogara munyoka. Alright. Mapindiro acho haatsanangurike nesainzi kuti anopinda sei. Ndanzwisisa pamama muchiti Satani akasvikira nyoka ka. Ndanchitoona kusvika kwemunhu pamusha, but handizvo. Murikuedza kureva kuti Satani sezvo aive mweya, ngirozi akasvopinda munyoka. Very good. Ndapabata. Nyoka ndobva yave svikiro
pasvikira mweya wakaipa, pasvikira Satani. Handiti wazviona. Okay. Saka vanhu vanowanzoti kasitona kana vakutaura nezvekusvikirwa voti ndotsika dzedu. Handiti wazviona. Yeti nyaya dzekusvikirwa hadzina kutanga nevanhu vatema. Nyoka ndosvikiro rekutanga. Kusvikirwa iculture yenyoka kwete yedu vanhu vatema. Pastor, musataure muchidaro area iyoyo munosheka vanhu. Muri kure here pastor kuti pese panotaura nyaya kunzi akabva asvikirwa zvakaitika panyoka ndo zvine zvatoitika? Chiri kusvika. Pastor, hamusinyatsonzwa musakurumidza kuti munokanganisa vateri muzwa zvandataura here kuti pese panotaurika nyaya yekuti asvikirwa muri kuti here maitikira azvakaita Satani achipinda munyoka ndo zvine zvatoitika pamunhu iyeye? Izvozvo watotaura uri kuita semubvunzoka asi uri kutotsanangura zvinotoitika. Nekuti Bhaibheri rinoti kana munhu afa hachina chaanoziva. Mweya wake simba ranga richimuraramisa rinorongedzwa naMwari, mutumbi torongedza kumarinda. Saka chinonzi chasvika pavapenyu hausi mweya weakafa unorilisiwa naMwari. Anenge akudzova-dzova ka. Chasvika maari ndiyo mweya yakaipa yakadzingwa kudenga, because Satani ndo yopinda ipapo. ndo inouya yopinda pamusukuru. But vanhu vanotouchirira chinokonzeresa kuuchira kuya kusaziva magwaro. Ndosaka Jesu achiti munorasika nekusaziva magwaro. Handiti waibata nyaya asi handiko kune nyaya aiwa pandinoeza neana bedzika kuti kuuchirira here mweya wetsvina. Ora ifambenyu pasi. Saka panapa Satani anouya manje obva asvikopinda munyoka. Obva achishandisa nyoka kutaura nemunhu. Ona simba rainaro rino iguru kuti nyoka itaure kutokurukura kuti mamuka sei. Saka ndizvo here kwakutokurukura. Ane simba racho rekugonesa izvozvo. Vanhu vanofunga kuti pakangoita minana patova naMwari. Minana inogona kuitwa nemweya. In fact ndiye akatotanga kuita minana. Atiti wapaona manje. Saka vataurirana paya munhu abva. Saka chaakagona kuita kukonzera munhu kusateerera Mwari. Ndizvo. Saka munhu abva akanyengerwa. Saka Evha ari kuti inyoka yandinyengera ndikadya. Ende chavakanga vanzi vachi yanga iri very simple, musadye muti uyu. But ivo vakanzi Mwari ari kutokuvharai. Atoona kuti mukadya munongwara mukainzana naye. Asi iye ndiye ane shungu dzekuinzana Mwari. Kwakuda kuwanda nevanhu. Ndobva varasika. Saka uri kuona kuti hondo iyayi haina kuperera kudenga. Because auya pano pasi akasvikoita kuti munhu arege kuteerera Mwari. Chinonzi kunamata chaicho Caston. Hakuzi kuimba kana kuparidza uchitomuka. Kunamata kuteerera waunotenda kwaari. Saka Adamu naEvhi vakakundikana havana kuteerera Mwari. But saka wavateerera futi kuna vaRoma ndiye wawanamata. Kuteerera kwavakaita Satani vachizvidza Mwari vakatonamata Satani. Saka hondo iyaya chaakarwira kudenga chiya achiwana muna Adamu. Chekunamatwa chiya. Andakukubata ndaiona ndikuiona. Pabva paita dambudziko Isaiah 59 verse 2. Isaiah 59 verse 2. Asi zvakaipa zvenyu zvakakuparadzanisa naMwari wenyu, zvivi zvenyu zvakakuvanzirai chiso chake kuti arege kunzwa. Saka uri kuona manje chitema chapinda zvachinosvikoita chinosvikoisa gap pakati paMwari nemunhu. Chabva chasudurudzira munhu kure naMwari. Ende handizvo zvaiva mufungwa yaMwari pakusika. Saka panyaya ndichiona zvakaita chitema panyika apo toti Mwari achaiwa kapo. Zvinoita sokuti achaiwa but haana kukundwa manje. Aiwa ndikungora tichitarisa vanoita zvakanaka nevanoita zvakaipa zvikuratidza kunge zvivi zviri kutonga pasi. Handiti wapabatana. Asi chimiraone zvinoitwa naMwari pana Genesis 3. Aiwa muri kubvuma here kuti pahondo iyi Mwari ari kuita kunge achaiwa? Zvinoita kunge asi manje Mwari haazokundwi nechisikwa. Genesis 3 pavhesi ya15. Genesis 3 verse 15. Ndichaisa ruvengo pakati pako nemukadzi, nepakati perudzi rwako nerudzi rwake. Irwo ruchapwanya musoro wako,
newo uchapwanya chitsitsino charo. Mwari akuadhiresa nyoka manje yasvikirwa iyaiya. Asi ari kutotaura naSatani asvika. Ndichaisa ruvengo pakati pako iwo nemukadzi wawanyengera. Rudzi rwemukadzi, vana vemukadzi vachapwanya musoro wako. Iwe uchiruma kuchitsitsino. Literally nyoka dzinoruma kumakumbo. Ndizvozvo. Asi changa chiri chirahwe chaitaurwa naMwari. Kuti kudii? Because ukaona vanhu vairi vachirwa, umwe achirova kutsoka, umwe achirova musoro. Toti vese vane tsvimbo vari tumwe, ari kupwanya musoro, umwe achipwanya kutsoka. Aiwa, ari kurova musoro anoparara. Nditozvo. Saka Satani ari kunzi iwewe manje mwana womukadzi achakupwanya musoro. Uchaparadzwa iwewe. Ndo zviri kutaurwa. Handiti wazviona. Uri kuita sekunge wahwina asi uchaparadzwa. Iwe uri kurova kuchitsitsino. Achakuparadza ndiani? Mwana wemukadzi. Saka inogona kutenge samari kai pastor. Ivhesi ramataura iri. Kuti pahondo iyi Satani ari kurova chitsitsino. Pahondo yatiri mukati ari kurova chitsitsino. Asi mwana wemukadzi achamurova musoro. Acharova musoro. Chimira unzwe nyaya yacho ichidudzirwa naIsaya pa 7 vhesi ya 14. Isaiah 7 verse 14. Naizvozvo Ishe amene achakupai chiratidzo. Tarirai, mhandara ichava nemimba, ichabereka mwanakomana ndokumutumidza Emmanuel. Now Isaiah kutaura achisusukidza nyaya iyi. Anoti iye mwana achapwanya musoro. Achaberekwa zvine minana mukati. Anozvarwa naamai vasina kugara nemurume. Mhandara yobata pamuviri. Poberekwa mwana. Mwana iyeye achadaidzwa kunzi Emmanuel. Tisati tanzwa kambo verenga Mateo 1 pa23 unzwa kuti chiko chiri kumbotaurwa panapa. Kana pachinzi mhandara inoita mwana obereka oraenda kunzwa. Muri kuti Isaiah 7:14 iri kususukidza pana Genesis 3:15. Chirahwe chataurwa ukoka kunzi mwana wemukadzi achapwanya nyoka musoro. Saka Isaiah iri kususukidza kuti tizive mwana wacho manje anonzi Emmanuel. Asi aberekwa naamai vasina kugara nemurume. Ndiye mwana achasvikopwanya musoro waSatani. Mateo 1 verse 23. Tarira, mhandara ichava nemimba, ichazvara mwanakomana, vachamutumidza zita rinonzi Emmanuel. Ndokuti kana zvichishandurwa Mwari unesu. Mateo manje akutaura kuti Emmanuel uya akataurwa kuna Isaiah. Kuuya kwaMwari muchimiro chemunhu. Achiuya kuvanhu. But chinangwa chake Mwari atoona kuti musoro waSatani haupwanywe nemunhu. Ane nharo, ane simba. Saka zvinotodai neMwari mbune kuburuka ndega. Ndimene. Ndinogona kunopwanya musoro wani waSatani. Asi ndinonomupwanya ndakapfeka chimiro chemunhu. Ndosaka mwana abvanzi Emmanuel. Ndimwari anenge auya muchimiro chevanhu. Very good. Kuti agone kusvikira vanhu. Ozopwanya musoro waSatani akapfeka chimiro chemunhu. Apa ndafollow up. Saka Satani manje akanyatsonzwa nyaya ichitaurwa. Rega tigouya tosusukidza kubva ipapo. Vateereri, rambai muri pachirongwa, ngatimbonzwa kambo. Muhondo yedu na Sata ni Mwari wangu, munivige muruoko rwenyu. Jesu chete ndiye mtungami, riwe hondo yeruponeso. Mwari wangu ndinovuma ndiri uto, handirambi kufa ndinemi. Kufa ifuma kakananda, famu mawoko amponesi. Mutungamiri wa Israel, ridimi Mwari munonzi Jehova wehondo. Vana Mozisi na vana Jo, shwa vakakunda nekuda kwenyu. Mwari wangu ndinovuma ndiri uto, handirambi kufa ndinemi. Kufa ifuma kakananda,
muponesi, kutenda tariro nerudo zvakapiwa kwatiri muhondo iyi, ngatizvishandise ito sedakara kumagumo. Mwari wangu ndinobvuma ndiri buto, handirambi kufa ndineni, kufa ipfuma kakananda, fa mumaoko amuponesi. Mwari wangu ndinobvuma ndiri buto, handirambi kufa ndineni, kufa ipfuma kakananda, fa mumaoko amuponesi. Tinomuchingamidzai vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu, the great controversy, hondo huru. Tiri kudzidza pamusoro pehondo huru iri pakati paKristu naSatani, yakatangira kudenga hondo iyi. Satani akamukirwa nefungo yekuda kunamatwa, kuchiva zviri Mwari, kwete kushuvira kufanana naMwari pakunaka, asi kuda kunamatwa. Ndobva arohwa kudenga. Atizauya pano pasi nekuti iye anonzwisisa kuti chinonzi kunamata kuteerera waunotenda wacho. Saka akauya ndokusvikonyengera Adhamu naEvha. Ndobva vadya muti wakanga warambidzwa naMwari. Satani ndobva chamira pasi achiti ava vandinamata. Because anenge akuakisa Jesu, saka wanamatwa papiwe. Because iwo warayira, ini ndarayira. Ateererwa ndini. Handiti wazviona. Saka Mwari ndokubva varonga nzira yekuuya kuti munhu aparadzaniswa naMwari, aiswa kure, aitwe restore, adzorerwe pachimiro chake chaiva mufungwa yaMwari paakasikwa. Now muhondo iyi anodzorerwa sei? Mwari ndobva vati zvataronga kuno kudenga ndezvekuti Satani achapwanywa musoro. Asi anopwanywa nemwana wemukadzi uyu. Handiti wazviona? Ndobva zviprofita zvatsanangura kuti mwana achapwanya ndiEmanuel. Mwana uyu anoberekwa namai vasina kuziva murume. Ndizvozvo. Emmanuel zvichireva kuti ndiMwari aburuka, apfeka chimiro chemunhu. Saka Satani paakanzwa zvichinzi pane mwana achauya kuzopwanya musoro waSatani, pese paidzidziswa munhu, Satani aishunura kuda kuti anatsonzwisisa kuti mwana uyu anonoberekerwa kupi, anoberekwa sei, kuitira kuti agare akadzivirira kupwanywa kwake musoro. Handiti wapabata? Saka hatiendei titeere nhoroondo yekurarama kwavanhu panyika. Because Satani akuziva kuti kurohwa kwangu hakuzi kudenga, ndicharoverwa pano pasi. Ndicharohwa nemwana womunhu. Saka chaitenderera pakati pevanhu, achida kuona kuti angavharidzire sei kupwanywa kwake musoro. Handiti wapabata? Saka paya patadza Adhamu naEvha, tiri muchapter 3, kune Mwari akazovapfekedza nguo dzamatehwe. Handiti wapabata? Ipapo kuti pabude dehwe rokufukidza munhu, pane chakatofa. Mwari akatouraya muka. Saka Mwari achibva aintrodusa nyaya yekunamata ine zvipiriso mukati. Handiti wazviona? Nekuti Mwari anoda kudzidzisa munhu nechitema pfungwa dzemunhu dzine kakunonoka kubata. Saka Mwari akati rega tivadzidzise nezvinobatika zvavanenge vachibata vachiona namaziso. Ndo paakaintrodusa nyaya yezvipiriso.
masacrifices aya wokuti afanonongedzera. Alright. Saka paiurayiwa makwai, paiurayichi zvainongedzera kuna Jesu, anotaurwa kuna Johani kunzi tarirai gwayana raMwari rinobvisa zvivi zvenyika. Saka zvitema zvaunzwa nekusateerera ndo zvichaskobviswa naJesu nekuurawa kwake. Okay. Saka ndo paakati pamunenge muchinamata itai zvipiriso. Ande pana Genesis 4 toda kuverenga vhesi ya 3, vhesi ya 4, toverenga vhesi ya 5 kuenda pa7. Genesis 4 verse 3. Zvino nguva yakati yapfuura, Kaini akauya nezvibereko zvevhu chive chipo kuna Jehovha, naAbheri akauya nemakwayana ake embongora namafuta awo. Jehovha ndokugamuchira Abheri nechipiriso chake, asi Kaini nechipiriso chake haana kuchigamuchira. Ipapo Kaini akatsamwa kwazvo, chiso chake chikaunyana. Verse 7. Kana ukaita zvakanaka ungafare here pachiso chako? Kana usingaite zvakanaka, zvivi zvinokuvandira pamukova. Zvichakutsvaka, asi iwe unofanira kuzvikunda. Saka panapa pari kubuda chii? Vakunamata Kaini naAbheri. Vana vaAdhama. Ende vatodzidziswa nababa wavo kuti takatadza vanangu. Saka tinonamata tichidai. Asi pane promise yekuti Satani akatinyengera achapwanywa musoro. But kapwanyirwo kake achapwanywa nekufa kwa Mesiya achauya. Right. Zvichaitika kumberi uko hatisi kuziva. Asi tanzi patinenge tichinamata tikauraya hwai tichinamata tiri kushurudzira zvichasikoitwa nemwana naEmanuel paachauya. Handiti mazviona. Saka mikana muchinamata endai munoita zvipiriso, munenge muchitorangaridzana zvichaitika iri kumberi. Saka vakomana vaya vaenda kunonamata, Abheri anotora hwai zveshuwa oenda unoita chipiriso. Kaini anobva auya oti ini ndiri murimi. Otora mbesa ouya kuzopisira mbeu dziya pamberi paMwari. Hanzi Mwari haana kuzvigamuchira. Mwari akabva aramba. Chikonzero chazvakarambirwa naMwari ndechekuti mukutsva kwembeu dzisingabudi ropa hamuna mharidzo yemukomana achafa kumberi uko. Handitozvona. Nekuti chichadzorera munhu kuna Mwari iropa. Saka Kaini manje haana kuziva kuti auya kuzonamata akasutswa naSatani. Handitozvona. Saka Satani akabva aita kuti paite machechi mairi. Kuti chechi yaAbheri inoteerera Mwari, nechechi yaKaini inoteerera Satani. Chechi yaAbheri inotenda muna Jesu achazosikofa achibuda ropa. Chechi yaKaini haitende muna Jesu. Chechi yaAbheri inoteedzera zvarayirwa naMwari pakunamata. Chechi yaKaini ine manamatiro ayo anotsaudzira. Saka uchiona kuti machechi aya saka pasa muri kuteereya muri kuti Hondo huru great controversy muri kuti yapinda futi mumachechi. Exactly. Yapinda nemuchechi because muchechi kandi ndoma inonyatsosvotesa Mwari. Muchechi ndoma inonyatsokusvotesa Mwari kuti tarisaone vacho vari kunzi vanonamata yavo, tarisaone kanamatiro kacho. Vari kuteerera inini havasi kuteerera Mwari. Unoziva kuti mukadzi wekumaraini haakusvote semukadzi anoti ndakakuda asi ogara achingokunyomba muchigara mese. Aiwa zvinobowa. Ukamuti ndipowo mvura haunze mvura yekumwa. Handiti wazviona. Haaite kana chonho 1 chinokunakidza. Anosvota. Dai aramba hake ari kumaraini woka saka kana paine munhu anonyatsokusvotesa Mwari pahondo iyi kuuya kuzonamata asi uchiteerera Satani. Saka ndo mafambiro ari kuita nyaya iyi. Izvi zviri kuitika muchechi izvi. Mira unzwe munyika. Genesis 6 verse 1-3 neverse 5-7. Genesis 6 verse 1-3. Zvino vanhu vakati votanga kuwanda panyika vachiberekerwa vanasikana, vanakomana vaMwari vakaona vakunda vevanhu kuti vakanaka, vakazvitsaurira pakati pevose vavakada kuva vakadzi vavo.
Ipapo Jehovha akati, mweya wangu haungarambe uchigara mumunhu nekusingaperi. Zvaari wenyama wake, naizvozvo mazuva ake achava makore ane 120. Verse 5. Zvino Jehovha wakaona kuti kuipa kwavanhu kwakanga kuri kukuru panyika, nendangariro dzekufunga kwemwoyo yavo dzakanga dzakaipa bedzi nguva dzose. Jehovha akazvidemba pamusoro pokuita kwake vanhu panyika, akava neshungu pamwoyo pake. Jehovha akati, ndichaparadza vanhu vandakasika ndivabvise panyika, vanhu nemhuka nezvinokambaira neshiri dzedenga, nekuti ndinozvidemba kuti ndakazviita. Now, chii chiri kuitika panapa? Satani aintrodusa kuti kuchechi ndazvifambe dziri 2. Vanonamata vachero vachipinda chechi imwe chete asingamite maboka mairi. Right. Handiti vasvona. Haana kugumira ipapo. Ndobva achiinda muvanhu generally. Ndobva anosvika pavanhu. Satani kana achisvika pavanhu, haanange pagumbo kana paruoko, anonanga mufungwa. Alright. Saka uri kunzwa apa pari kunzi Bhayibheri kuti kufunga kwavo kwaipa continuously. Ukaona munhu achinzi aipa pakufunga, zvoreva kuti makuseni masikati achidya sadza ari kungofunga zvakashata bedzi nanestop, anotozorora nekurara. Akarara anogona kurota zvakashata bedzi, kurota hora dzega dzega, paanongopepukira osumudzira. Ndo chimiro chachane vanhu. Satani ari kuitirei? Ari kuitira kuti muvanhu mukaita uipi hwakadaro, mukomana uya anosvikomupwanya musoro uya ashaye pekusvikira. Alright. Kusvibisa pese kuitira kuti asasvikowana pekuburukira. Muri kunzwa here vateereri zviri kutsanangurwa namufundisi kuti pahondo iyi, the great controversy yekudenga taiona, yepanyika pastage yatave mumazuva anowa, Satani aikondinya nehondo iyi achimeka sure kuti zvakapromiswa naMwari toda kuona kuti zvinozadziswa sei. Saka chimiro chechapanyika anga asvibisa Satani almost vanhu vese, kumeka sure kuti iye Mwari wacho waanoona ari munhu anokodzera ipapa ndiani. Right. Pachapter 6 yaGenesis yoverenga vhesi ya8 na9 unzwe chimwe chinhu chinoita kuti umbotura mafemo. Genesis 6 verse 8 na9. Asi Noa wakawana tsitsi pamberi paJehovha. Marudzi aNoa ndiwo: Noa wakanga ari munhu wakarurama asina mhosva mumarudzi ake. Noa wakafamba naMwari. Right. Mugeneration yakasviba, mune vanhu vekuti mirangariro yavo haitirimuke kune zvaMwari, munowanikwa Noa anofamba naMwari. Anditozvona? Zvinotopa kahope. Right. Kureva kuti in every generation, chero yakasviba sei, chero yakaipa sei, hakuzoshayikwe vanofamba naMwari. Toda kutenda. Atitopabatana. Saka izvozvo tinoti amen. Chero nyika ikaipa sei, chero ukaenda munharaunda yakaipa sei, kuna ari variko vane hana dzinodayira Mwari, dzinobata station yekudenga. Wozobata masaisa ekudenga. Saka panapa Satani atraya kusvibisa pese. Akakundikana pana Noa. Right, akakundikana. Noa ndobva asara. Right, pastor. Ndobva murove waitika, nyika yese ndokuparadzwa. Right. Ndokusiyiwa Noa nemhuri yake. Atitozvona. Verenga Genesis 10 verse ya 1 neverse 32. Genesis 10 verse 1 ne32. Right. Ndiwo marudzi evanakomana vaNoa, naShemu, naHami naJafeti, ivo vakaberekerwa vana shure kwemvura zhinji. Verse 32. Ndidzo mhuri dzevanakomana vaNoa, nedzimba dzavo nendudzi dzavo. Kwavari kwakabva ndudzi dzose dzakapararira shure kwemvura zhinji. Saka Noa apona pamurove. Yes. Anopona nevana vake vatatu. Right. After the flood, vana vake vanozobereka nawo. Vozadza nyika yese. Yes. Saka Yesu kuvepo kudaiwo, tiri chizukuru cha Noa. Ndizvozvo. Tiri vazukuru vaAdhamu kuburikidza nemuna Noa. Ndipapo. Handiti pari kujeka pakajeka. Right. Saka nyika ndokuramba zvinhu zvichifamba zvichienda mberi, vanhu vari kuberekana. Noa ambowana nyasha nekuda kwekururama. Asi nekufamba kwenguva, uipi hunoenda huchiwanda futi mukati menyika. Satani ari kusvibisa futi. Ipapo ari determined. Alright. Enda pana Genesis 11 pavhesi ya 31. Genesis 11 verse 31. Right. Zvino Tera wakatora mwanakomana wake Abrama naLoti mwanakomana waHarani
mwanakomana womwanakomana wake nasarai mukadzi womwanakomana wake Abrahama vakatama navo vakabva uri yevakedhiya kuti vaende kunyika yekenani vakasvika Harani vakagarapo. Right. Pavana vanoa vaiti Shem, Ham naJafet. Right. Ham akabereka vana ndobva vawandira muno muAfrica. Ndokwaka Jafet vake vakanosetla kuEurope. Okay. Shem vachibva vaenda kuAsia Minor. Right. Saka panapa pakuterwa vana vokwashem. Alright, vana vekwashem. Right. Vana vekwashem ndo vanoberekana kunosvika kumuzukuru Tera. Wawaverengawo. Aive baba vaAbrahama. Baba vaAbrahama, right. Right. Saka toda kuti timbonoti pana Abrahama ipapo manje vanhu ava munharaunda mava hamusi kunamatwa zvakanyanya. Makazara uipi. Okay. Asi Mwari wonanganidza anoona kuti muimba yaShemu kune umwe mukomana anonzi Abrahamu. Ari nani? Hana yake inoshandika nayo. Okay. Ane moyo unoshandika nawo. Andito chinzwa zvaakunoita. Saka pastor muri kutere Satani achiedza kusvibisa kuitira kuti promise yakapromiswa yaEmmanuel ishayekwe kunobuda nako. Right. Mwari airamba achinyukura. Saka vari kuita kunge vari kuvhivhana kapo. Andito wazvoona. Alright. Saka mati Genesis 12 vhesi ya 1 kuenda pa3. Zvino Jehovha wakati kuna Abrahama, ibva panyika yako nekuhama dzako nekuimba yababa wako uende kunyika yandichakuratidza iyo. Ndichakuita rudzi rukuru, ndichakuropafadza, ndichakudza zita rako, iwe uropafadze vamwe. Ndicharopafadza ivo vanokuropafadza, vanokutuka ndichavatukawo. Marudzi ose enyika acharopafadzwa mauri. Abrahama atariswa naMwari onekwa kuti moyo wake unoshandika nawo. Yes. Tikashanda nemukomana uyu mberi uko mukomana watinoda achapwanya musoro waSatani anogona kubudira muimba iyoyi. Right. Andizvasona ndobva Mwari ati asi tikamusiya ari muno maagere munharaunda umu makanyanya kuzviba zvekuti vosaka akanzi chitama ubve. Iwe yekumisa paenvironment iri nani. Okay. Andito ndopaunonzwa Mwari taura kuti no kunamata moyo wako unogona kunamata uri chero kwaunenge uri paripo pamwe panotoda kuti usuduruke ubve kuitira kuti ugone kunyatsoita zvinodiwa naMwari kunamata Mwari. Andito saka Abrahama ndokubva asimuka ndokuenda toda kuti timbonzwa kambo tigoya tosumudzira kubva ipapa Abrahama aonekwa naMwari kuti uyu anoshandika nayewo asi anofanira kubva anzi iye ndudzi dzese dzicharopafadzwa mauri. Vanenge vaita zvakanaka newe vanokomborerwa. Okay. Vanenge vamirisana newe vanotukwa. Right. Saka tigoya tosumudzira kubva ipapo. Aiwa pakajeka, rambai muri pachirongo ateerere. Tenziko zowarini musati masvika moyo yedu yaneta nekumumirira
tenzi aswedera mwenje yenu ifute chiuno zisungwe bese vagadzirire kumuona tenzi mutsanyi vakarara chemani vamuke yera vavati tenzi aswedera mwenje yenu ifute zviuno zvisungwe vese vagadzirire kumuona tenzi vese vagadzirire kumuona tenzi. Tinomuchingamidza vateereri, tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu, the great controversy, hondo huru pakati pasatani naMwari. Right. Taona kuti hondo iyi yakatangira kudenga. Right. Yanhanhira pano panyika. Right. Satani asvikonyengera vabereki vedu vekutanga Adamu naEvha. Mwari ndokuona kuti zvatoitika tsaona yaitika ika ine mukomana anofanira kusweigadzirisa. Right. Ndobva paitwa promise yaEmanuel. YaEmanuel. Right. Right. Saka taona isusu kubva kuti munhoroondo nemadzinza evanhu kuti Satani ari kutsvaga nzira dzese dzekuvhara kuti Emmanuel wacho ashaye pekubuda napo. Ndizvozvo. Asi tamuchizukuru chaShemu, Abrahamu. Right. Ndo matinoona Mwari achiti uyu togona kushanda nayewo. Mwari vosvoti une mwoyo wakanaka, togona kushanda newe, asi kuti zvishandike ibva pauri kugara. Yes. Right. Saka kureva kuti muna Abrahamu ndo maifanira kuzonobudira mukomana uya achapwanya musoro wasatani. Right. Saka hatichinzwai pana Genesis 11 verse 29 na 30. Genesis 11 verse 29 na 30. Right. Abrahamu naNahori vakazviwanira vakadzi. Zita remukadzi waAbhurahamu rainzi Sarai, zita remukadzi waNahori rainzi Mirika, mukunda waHarani, baba vaMirika nababa vaIsaka. Sarai wakanga asingabereke, wakanga asino mwana. Abrahamu aonekwa naMwari kuti uyu anoita kuti tishande naye. Right. Kuti mudzinza rokwake mugobudira mwana watiri kutsvaka. Changa changoonekwa iri problem environment. Ndobva vati gatiichinja. Ngabve ipapo. Asi pane chimwe chinhu zvakuita. Asi pane chimwe chinhu futi chiri kutaurwa neBhaibheri. Mudzimai wake anga asingazvari. Ndowapabata. Saka taita Abrahamu mwoyo wake uri correct. Environment ndo yenge yakaipa, ndobva yagadziriswa, ndobva yaiswa yakanaka. Asi pasara chimwe chinhu, mukadzi haabereki, mukadzi haazvari. Asi tiri kuda mwana achazorova musoro waSatani kubva nemuimba iyoyi. Muna amai vasingaita sei? It's becoming interesting. Matsanangurira muri kuita. Alright. Saka Mwari unoona akasitora kana muchiteera nyaya dzaMwari dzine kudakidza kwadzinoita so muchiteera nyaya yehondo iyoyi. Handei pana Genesis 12 verse ya 4. Genesis 12 verse ya 4. Naizvozvo Abrahamu wakaenda sezvaakaudzwa naJehovha, naRotiwo wakaenda naye. Abrahamu wakanga ane makore ane 45 pakubva kwake Harani. Right. Abrahamu paanodedzwa naMwari anodedzwa ane makore 75. Vanga vakasiyana ne10 years nemudzimai. Saka mukadzi aine 65. Asi asingazvari. Andito vazvo. Ndobva vaenda. Right. Munharaunda mavaigara ndo maiitwa zvekutamba mashai.
mavanzi vabve mavanzi vabve. it's okay. Mwari akati akabereka mwana ari munharaunda ino inotambuka mashai. Mwana wacho hatina kwatinoenda naye because anobva avhiringwa nenharaunda. Wakamboona here kuti muda kuisa pastor, maybe ndiri ronga nditaura nevateereri, muda kuisa here pfungwa yekuti mufundisi ndofunga raitwa zano raMwari kuti varege kuita mwana vachiri kunotambwa mashai? Tingati hedu tisingadi kunyakudzika ikoko, ngatiti Mwari akazvibvumira zvakadaro. Alright. Saranga asingazvari. But Mwari akati ndatimusiye akadaro nekusazvara ikoko. Because ndiye watoda kushanda naye. Saka akazvarira kunoko mwana wacho anovhiringwa nenharaunda. Saka tombosiya zvakadaro. Atisiye kusazvara kuripo. Okay. Handiti wapabata. Wakamboona kuti vafana kana vachitamba kumahumbwe, mufungwa mavo mune makazara zvinoitika munharaunda. Vanongaida kutotedzera zvinoitika kumbaka. Nziyo dzinoimbwa kumba ndodzekumahumbwe. Ndodzinoimbwa kumahumbwe. Unoziva chibwe chimufana chakabuda mutheatre. Ndenge iri first time yake yekuenda mutheatre nemishonga yaanodhozwa maanesthetics aya. Pawanga wakunofefemuka panosara kakudhaka kwemishonga kaya. Unombosara uine kakudhaka. Wakambona kuti vanhu vanogona kutaura tusina musoro. Taura pasi. Saka akaimba nziyo dzekumaraini dzaive nezvinyatso. Akazara vanhu vakakabuda mutheatre kakapfepenuka. Akaimba nziyo dzinosimbwa muraini. Saka vafana kana vari kumaraini, vari kumahumbwe kuyaka, umwe akanzi ndiwe baba, umwe akanzi ndiwe mai, anenge anzi ndiwe baba uya soka unonzwa achiti ndinokutaura panapa ini, achidaro kune ari kunzi mai kumahumbwe ikoko. Anozvinzwa baba vachiti ndinokutaura kune amai vari kumba uko. Handiti wazviona. Saka zvirava kuti muvana munopinda zvinoitika munharaunda, vanozviona zvese. Right. Saka kudenga vakaziva kuti tikarega Abrahama achiita mwana vari munharaunda inei, kamwana kacho kanobatira zvokuti vachiri kumahumbwe chaiko. Tinoita nyaya yacho haibude yatinoda kuzoburitsa mukomana achapwanya Satani. Haibude, kanebva katopolutwa, kanovhiringwa kachiri kadiki. Ndobva vanzi sumuka, ndobva vasimuka, ndobva vaenda 875 vasina mwana. Andwa pabali. Hande pana Genesis 18. Genesis 18 verse 17 kwenda kuna 19. Genesis 18 verse 17. Zvino Jehovha akati, ndichavanzira Abrahamu zvandinoita here? Abrahamu zvaachava rudzi rukuru rune simba, nendudzi dzose dzenyika dzicharopafadzwa maari, nokuti ndakamutsaura kuti arayire vana vake neveimba yake vanomuteera, kuti vachengete nzira yaJehovha, vaite zvakarurama nezvakanaka, kuti Jehovha awise pamusoro paAbhurahama izvo zvaakataura pamusoro pake. Uri kuona chatsaurirwa Abraham pandima yawaverenga. Atsaurwa kuti azotiche vana vake nzira dziri correct dzekunamata. Hanzi nevanomuteera. Handiti wapaona. Saka Abraham aifanira kuzotanga generation, kutanga rudzi. Iye ari ticha, chaatsaurirwa naMwari kuti anotrainwa kuita ticha. Unoziva chikoro chiri kutangwa naMwari chinotanga naheadmaster. Vana vasati vapo. Kusina kana vana. Kuti ticha azonyatsoziva zvekuudza vanhu. Okay. Saka ndiye uchitrainewa manje kuti unodzidzisei kumhuri. Okay. Kuti Mwari kunamata Mwari kunonzamwe. Ndiye ari kutrainewa. Saka toda kuti Abrahama azoticha vana vake nevese vachamutevera zviri correct zvekunamatwa kunoitwa Mwari. Saka apo manje pastor mhuri dzakawanda manje tinobva tatadza ipapo. Ameno kwamuri vateereri. Handiti Abraham ndo baba vari kutangwa kutrainwa. But muchaona vateereri kwatinogara kwakawanda panyaya dzekunamata kuti tiite zvinodiwa naMwari, vana baba vari kutosundidzira vana. Vanoti vanaendai kuchechi, iye haaendeba.
Yeah. Saka tinenge tiri kutoshonyorora zano raMwari. Kusvinamisa Because muzano raMwari vateereri, Mwari ari kuita kunge zvinonzi baba namai imi vakuru. Mukaziva zvinodiwa naMwari. Zviri nyore kuti vana vadzidze kubva kwamuri. Because dambudziko rinozovapo pastor nderekuti zveshuwa tine vana vakawanda vanoenda kuchechi kunyaya dzekunamata. Ende vanotodzidza. But pari kunonetsa ndepekuti iye pauda kusikoticha baba vari vanofanira kumuticha. Pari kubva panetsa ubvanzi unobva pano pamba unonodya sadza kuchechi, mukuona zvikuitika. Yeti baba ndo angadai vatanga ivo voziva zvinodiwa naMwari. Saka muchiona kuti munoiti chii kumachechi? Evangelism. Haisi kufamba izviya zviya zvekuti haisi kufamba because ndofunga muzano raMwari zvaive nyore kuti nyaya yekuziva Mwari ifambe ikatanga nababa. That's right. Saka chiri kunetsa izvino iri kutanga nevana nanamai kuti vachinoticha baba vachoka ndokubva kwanetsa ikoko. Ndangozvifunga pamba muchitaura kuti Mwari akatanga naheadmaster. Fambei. Waburitsa point chaiyo kuti ndozvasaka nyika inetse kugarika mairi because vana baba vazhinji dzakasunama. Because madays mazhinji anoendwa nevanhu kuchechi munyika inei. Ukatarisa vari kumachechi kuti ndanani, wotarisa kuti vanenge vari kunzvimbo dzekufara dzekudhakwa, vanhu vanotopesana kudai mai nevana vachienda kunononamatwa. Baba anga achifanira kuita headmaster wokurayira mhuri yake kuti ite mushi, anenge achitoenda kuchechi. Handisuda kushandisa vari kuti kuchechi kwaSatani. Kunyangwe ndiri kuzva kuti Satani akabva kunorumbidza Satani, anobva aenda kwekunorumbidza Satani. Ndosaka uchiona manje because vana paanenge achitoenda kuchechi namai paipa mumwoyo make mune muchitomera shungu dzoti dai ndangokura ndaita sadhedhi ndiende kunofara. Ndo zvaanenge atori zvaanenge achishuvira. Ndosaka uchiona nyika inonetsa magariro because urongwa hwaMwari hwasunamiswa. Vana baba vanofanira kutungamirira kuutsvene, kukururama. Ivo kurarama practically vari kuita zvakashata. Vana hagone kuti mwana oenda kuchikoro kunoticha maticha azvibuda ndosaka uri kuona zviri kunetsa. Wabudisa pointi yakanaka ipapo. Saka Abrahamu adeedzerwa kuzoticha mhuri. Kuti pagowanikwa panobudira mukomana achapwanya Satani. Ndapabata kaipapo. Handei pachapter 18 ipapo verenga vhesi ya 10 na 11. Genesis 18 verse 10. Right. Iye akati, zvirokwazvo kana gore rapfuura ndichauyazve kwamuri. Nenguva iyo Sara mukadzi wako uchava nomwanakomana. Zvino Sara wakanga achiteerera ari pamukova wetende shure kwake. Zvino Abhurahamu naSara vakanga vakwegura vava namakore mazhinji. Nemutoo wevakadzi wakanga watoguma kuna Sara. Right. Uchaona kuti Abhurahamu akadeedzwa aine makore 75. Ndizvozvo. Saka panozouya Mwari vachitaura it was after 25 years. Ndizvozvo. Anditwazvo. Abraham ane 100 years. Sara apa 90. Ndo panozouya Mwari oti kuna Abraham, gore rinouya senguva dzinedzi. Sara achabereka mwana mukomana. Mutumidza kuti Isaac. Saka Isaac akanonoka kuuya ne 25 years. Anditi wapabata. Taura ipasi. Ayo pane zvandinenda kutovo. Ini ndinokurumidza kuti pamunenge muchiitira zvidzidzo ndinokasika kunokora. Chidzidzo ndochikanda mumararamiro anhasi. Right. Kuti 25 years rakomana. Adzisi nyore kumirira. Adzisi nyore pasi. Asi Mwari aiitira 1 kuti avabvise kuya uko kungazokanganisa mwana. Number 2, ivo vacho vaida kutrenwa. Sevanhu vachatanga chikoro. Wozokatora ticha asina kutrenwa. Ngaine zvaanoziva but pamwe pacho mamethods neine. Unoshandisa mamethod asiriyo. Anza inenge ichibudayo. But method pane dzinokurudzirwa. Ivo ndo vakanonoka kubata zvaidiwa naMwari. Saka vaifanira kugadzirwa, kukweshwa hundi yakaiswa mavari pavaigara kuya kwaitambwa bashavi, kusatenda kwese zvaifanira kubuda. Kusvikira vasvika pekuti Mwari akazoti vama qualified teachers. Ndinogona kuchientrusta chikoro changu
mumaoko avo. Isaac ngacho faith yamo vakunyatso plus unoona zvakaitwa naMwari. Hanzi Sara akanga atoguma kuteera aisazvara asi biology yenge yakutaura kuti hapachabude mwana zvachese. Saka Mwari aida manje kuti chero naivo Abrahamu naSara vati uyu haazi mwana wedu kwenyama because nyama dzine magadziriro adzinoita mwana. Uyu kawiro kake ndekemunana ndi Mwari. Okay. Zvekuti vaifanira kuti vakamutarisa so vanonzi baba Isaac voti we amai Isaac voti we asi iye kana achifunga ega kuti handisirini baba mwana because kawiro kake hakuna munhu anozvara mwana nemukadzi asingateveri. Pastor, ndikutya kuti time yedu iri kufamba. Pane pandiroda kuti mupindure mozodzoka yenyu kuchidzidzo chenyu pangouya patataura nyaya 25 years vakamirira. Ameno kwamuri vateereri. Inini pandofamba ndinosangana nemacases akaita seaya pastor. Tine vana vasikana vakasimbira vanoda Mwari. I know kuti hatigone kujajira munhu kuti inonzi nguva yakareba ndeipi. Mumwe aringori ne 25 years anenge aitoti pastor ndibatsireiwo mufunge ndakuzokuunika ndiri kushayiwo murume anotya Mwari anondiroora. Kwoita mumwe wokuti atoo kuma 32 unenge uchinyatsoona kuti aane depression akukuunika. Zvimwe chete nenyaya dzekuwanikwa kwevana chaiko. Kana vari vakomana dzimwe nyaya dzacho dzitori mukuwano mabasa chaiwo. Nezvamataura izve kuti mwana akanonoka ne 25 years ndiri kukumbira kuti mungondishingisirawo vanhu vakadaro. Togona kutenge tiine vakadaro vari kuteerera mozodzoka yenyu mopendera chidzidzo chenyu. Chinoda kunzwiswa vateereri ndechekuti nekuda kwechitema chitema chakapidigura urongwa hwaMwari. Saka muchaona kuti kune vamwe vanhu vanotorarama upenyu hwese asina kuroora kana kuroorwa. Upenyu hwese Mwari votozvitendera. Vamwe vanogona kunonoka ozoroora ozoroorwa. Mwari vanogona kutendera izvozvo. Kune vamwe vanogona pastor nyatsotaura ine mashoko akanaka because zvimire zvitoriko. Kune vamwe vachatogara upenyu hwese vakatendeka asi vasina mwana. Nekuda kwechitema kune zvimwe zvinokanganisika mumuviri Mwari ototendera kuti zvidaro. Handiti mazvona. Saka zvinonyatsodikwa naMwari chaizvo. Zvimwe zvacho hatina mhinduro, hatingawane mhinduro muno mustudio. Asi kana taakudenga ndokwatichagona kunotsanangurirwa kuti ranzi roti ndakamutendera kufa asina mwana. Silivia ndikamutendera kuzoroorwa 80-40. Uyu ndikamutendera kurarama upenyu hwokungoshungurudzika. Mwari ndo vachazonotitsanangurira zvikonzero zvacho. Asi chabuda panapa ndechekuti kana zvikanonoka kuita 25 years ngatizvimirirei tisingazununguke paukama hwedu naMwari. Ibvo wavaverengera vateereri vakorinde vekutanga 15 pa 58. 1 Corinthians 15:58. Saka hama dzangu dzinodikanwa, mirai makasimba murege kuzunungutswa. Mubatire Ishe zvikuru nguva dzose muchiziva kuti kubata kwenyu hakungave pasina munashe. Tiri muhondo. Rambai makamira makasimba pana Mwari. Satani ane zvaachaita kuti vamwe vashaye vana, vamwe vanonoke kuroora, vanonoke kuroorwa, mabasa anetse mumusha munetse. Asi shoko riri kuti muhondo yatiri mirai makasimba. Musawane chinokuzunungutsai kukubvisai pana Jesu. Mirirai chamuri kutarisira makabatirira pana Jesu. Kana chanonoka mirirai makabata pana Jesu. Kana chichiuya muupenyu huno ngachiuye muri pana Jesu. Kana ima hamusi kuziva kuti chichauya here kana kuti hachiuye, asi rambai makasimba pana Jesu. Regai tigosusukidza nyaya yedu pamberi. Vateereri toda kukutendai, munogona kuva muchida kuwana zvimwe zvidzidzo zvinotumirwa vamwe zuva rega rega ma-audio sermons kana kupinda ma-WhatsApp groups anoiswa izvozvo. Munogona kudaro muine mibvunzo pamunoda kuti pakujekerei. Shandisai nhare dzinoteera kuti mibvunzo yenyu nema comments amunenge muchida kusvitsa asvike kwatiri. Dzinoti 0774 651 181 0774 651 181 kana kuti 0716 452
086 0716 452 086. Tisangane muchikamu chinotera. God bless you. Tenzi nditungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo ndiwikende ndimwemo otungamire tenzi nditungamire semwana awonyara tamu Unganyara tinyanda mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanda tenzi tungamire aponda yasvikanyanda mananda aondichisa Andichina zororo Dotsamira kunemwika Kandinzwe Eimi motiti Dinoku Otungamira